Right, gore rino ndope muchanoti insurance ine mukosho mukuru. Aiwa yakakosha insurance, unoona yakakosha mudhara. Right, muri Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Pane nyaya yatiri kusangana nayo panapa inosiririsa inova nyaya yemota dzadonherwa nemuti kuChipinge mushure mekunge kwaita mhepo yakaipisisa. Aisha umana Zimbabwe yacho kazvakutyisa kungopaka mota pasi pemuti. Unoona ndopaona kuti insurance chinhu chakanaka, but manje insurance manje dzacho dzimwe dzimboriko dzechitsotsi ndo dzakangwadzawo vanhu futi, because nyaya yemubvunzo stupid questions vanozobvunza munhu paipe kana achingasangana nedambudziko akuda kubatsirwa nawo. Apa iwe unongochivapa mari, paunongochivapa mari ka havambokubvunzisise zvisina basa zvese, unongochibatwa sabosi kungokanganisa kungoti kana eni kanhikikinisuwo vanotenga kuti saka iwo wazoita semota icho auscareless, vanotanga kutokubvunza zvisina nebasa. But I'm sure type zvemainsurance zvaita chimbavha chekudari zvinenge zvakadarika, haisi zviso vakugona basa. Aiwa amainsurance manyama aiko, saka haizvo zvakutyisa kuzongopaka mota pese pese kumanaka. Amana zvinhu zvinongosiririsa apa ugaya kuti kamota ikakaka unongononge utoriwo wega unonge watotanga kutotenga mota kufamily kwenyu ndokanaka chitonzi kafamily kacho, kwete kuti family yemupa makochereka nehama dzese anototi vakatofunga kuti munhu ane mota ndiani, unobva ungoti unongobatwa uriwo manje uibva yarohwa nemuti kudai so unonge watodzokera kuita murombo baba. Zimbabwe ndopa inonetsera, unomuka wa murombo handi insurance unongosina kubhadhara, unomuka wa murombo padhiri racho. Zvinhu zvinosiririsa, zvinhu zvinorwadza apa unongori muna January kusangana nemamwe maproblems, inongosvika ibva ingonzi beyond ikoko, beyond repair. Zvinhu zvinorwadza muri Zimbabwe, ndo zvinhu zvakaitika kuChipinge, ndo nyaya yacho ndakakubatirai panapa panyaya version. Munongozviziva kuti inini sanyaya metizhen ndinoweka nyaya dzisemetse togara tichidzifambira. So kana chingeti first time yako kusvika panapa, ndakanyongokumbirisa kuti utange nekusubscribe, wokomenda, wolike, woshare, toramba tichidzoka tichiuya nemamwe maupdates anopisa. Munongozviziva kuti isusu hatife takadisappointa, hatife takapererwa pamaupdates, tinenge tichingokuudzai zvese zvinenge zvichiitika.